Radika ndinokwazisai zuva ranhasi zvekare svondo rineri tinotenda nekuchazonzwa kwamuchaita hurukuri yatichazoita iyi. Nhasi tiri kutaura nezvemwoyo murefu and tinoziva kuti inhau yakadzama pakuti inonetsa munhu wese, sometimes unogona kutaura wega kuti ndofanira kuva nemwoyo murefu, regai ndipractice mwoyo murefu, but uchingobuda mumba chete paunosangana nevanhu vakasiyana siyana kuti kubasa unototemutwa panyaya yemwoyo murefu ipapa, kuti pane ari kunonoka kuita zvinhu, pane akamira pamberi pako dzimwe nguva mushopu chaimo chaimo, kuti unoona kunge Taylor ari kunonoka, ukeshiya kunge ari kunonoka kuita zvinhu, iwe uda kubuda, but pamwe iwewo ndowanonoka, kana mubhengi chaimo chaimo zvinoitika kwakawanda zvemwoyo murefu izvo. Pane nyaya huru panyaya yemwoyo murefu. Kuna Galatians kwakanyorwa nezvazvo kuti hanzizvo mwoyo murefu chibereko chomweya, like it's a fruit of the spirit. Saka chinhu chatinofanira kushingaira kuti tive nazvo. Zvinondirangaridza nyaya yaSauro, mambo Sauro, paakanzi apanomira kuGilgal naSamuel muprofita. Samakanzi apanomira kuti vagozoita uye agozoita chibayiro here, iye Samuel wacho. But Saul akaona sekunge anonokerwa stereki. I can imagine achitoti kune vashandi vake kuti iwe unza chibayiro icho, tuswera takamirira mudharo aya, noswera achingobata-bata toda kuenda isu. Ndobva aita zvaakaita izvozvo asingatoziva kuti akazvikanganisira. Saka it's very tricky and it's very dangerous kuva kushaya mwoyo murefu. Chinhu chatinofanira kushingaira zvakanyanya pamberi paMwari kuti tive nacho. Ndoda kungoverenga just a small portion yamambo Sauro iyoyo, just kungostressa kukosha kwemwoyo murefu. Pakatizvo akamira mazuva 4 akanga atarwa naSamueri, asi Samueri haana kusvika paGirigari. Vanhu vakatanga kupararira vachimusiya. Zvino Sauro akati, uyai kwandiri nechipiriso chinopiswa nezvipiriso zvokuyananisa. Akapisa chipiriso chinopiswa. Zvino wakati achangopedza kupisa chipiriso chinopiswa, Samueri akasvika. Sauro akabuda kunosangana naye kuti amukwazise. Samueri akati, waiteiko? Sauro akati, ndakaona kuti vanhu vopararira vachindisiya, uye kuti imi hamuna kusvika mazuva amakanga matara. VaFiristia vakanga vaungana paMikmash. Saka ndikati, zvino vaFiristia vachaburuka kuzondifamba paGirigari. Can you imagine kuti iye ari kungotarisa, what can happen, what's possible, zvinogona kuitika akaramba haana kumboisa musoro make kuti Mwari ndo vari in charge, Mwari ndo vari in control, And then pa11 pakati Samueri akati kuna Sauro, waita sebenzi, hauna kuchengeta murayiro waJehovha Mwari wako waakanga akurayira, nekuti zvino Jehovha wakanga uchida kusimbisa ushe hwako pakati pavaIsraeri nokusingaperi, asi zvino ushe hwako haungagari. Jehovha wakatsvakira munhu unofadza mwoyo wake. Imagine kuti wanga waiswa pachigaro, wonzwa kuti nekuti washaya mwoyo murefu taakukubvisa. Ndo zvakaitwa mambo Sauro izvozvozvo. Ndangofunga hangu earlier on but achiprepare this, this university, kuti izvo vangani vasikana kana kuti vakomana vechidiki vanenge vachifanira kumirira Mwari. Voona kuti amira kwenguva yakareba, makore awanda, vamwe zera rake vari kungoenda vari kuita zvinhu zvinobatika, vamwe vatione vana, vamwe vari kuroora. Iye kuti aramba akamirira Mwari, mwoyo wake uchingobayiwa kuti nguva yapera mani, ndakungotora chiro, ndakungoita zviro zvipi, Saka imagine pamwe Mwari vanga musiwe vanga ashotuma the right person, kuti answer yako pamwe yake ishori padhoo, or the following day, or the next week, or the next month.
apa waroora watowaroorwa nemunhu asiri wako. And apa sometimes kana vari varume waroorwa ne-the wrong man, dzimwe nguva unogona kuabhuswa kugara uchirohwa, imagine for years uchitambudzwa nemunhu, that's because wakashaya patience. Saka vadikani, pane nyaya panyaya yepatience apa tinofanira kudokwairira izvozvo. I just sense in my spirit nhasi kuti pane achazoona vhidhiyo paachaiona ipapa ari kutonzwa kuti gumbo rake ratopadhoo, haachatombokwanisa kuramba akamirira Mwari. Iye kwaari kuda kuti makore andamirira Mwari akwana, ndakutongoroorwa kana nechidhakwa kana chero ari murume chete. Saka ukasangana negumbo panguva iyoyo, dzora mwoyo, dzoka, mirira Mwari, be patient. Mwari vakatendeka pashoko ravo vadikani. Saka zvakakosha kumirira Mwari. And the patience acho tinoigona nekukumbira Mwari. Like I always say kuti hapana chinhu chatisingagone kunze kwaJesu. Ndivo vanotigonesa. Panotonzi hanzi ndivo muvambi nomukwanisi wekutenda kwedu. Ndo vanotibatsira pazvese, no matter how small, no matter kuti zvingaite sekunge hazvina kukosha sei, Jesu varipo kutibatsira kubudikidza nemweya mutsvene wavo. Saka hamene kuti vamwe vari kuti chii manhero anaya nenyaya yekumirira iyi. Inyaya yakaoma, inyaya yatinosangana nayo on a daily basis chaiyo sekutaura kwamaita kuti even kwese kwaunenge uchitsvaga sevhisi chaiyo kumabhengi, mumashops chaimo, kana kuti pai, kana usina patience sometimes unogona kutozvirebesa nzira yako. Instead yekuti zvinhu zvako zvinge zvichikasika kuita, unogona kusotwa kuti say for example waenda kubhenki iroro, ona branch iroro, vanhu havanongodhileya, let me go to the next branch. Wakutofamba wakuenda kune rimwe branch, wakutozonomira longa zvakatonyanyisa kudarika zvekuti dai wangoita waita patience uri kusaidi uku. But chidzoka mushoko raMwari, ndinyanyofarira Isaiah 40 scripture inotaura kuti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva. So ukaenda kuna Isaiah 40 verse 31 inoti, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. So unoona kuti kumirira chinhu chakanaka, because zvanzi kana ukamirira uchapiwa simba idzva. Zvasiyana neuya anenge ari impatient achingomhanya kuti ndanonokerwa ndadai. Unozoona kuti pakuwamirira Mwari vazokuzadzikisira zvinenge zviri more sweeter maybe than uya anga achingomhanya achidii. And chandozofara ndechekuti even Mwari vanotaura naJehovha vanoti ndichadzosera makore aya akadyiwa nekwatakkwata nemhashu. So in that time maybe when you are waiting, handiti uchimirira Mwari uchiti Mwari, I'm just waiting on you, kuda makore ako anga achidyiwa nekwatakkwata, kuda maybe something was happening kana kuti chii, but the fact that you waited on the Lord, ukasazungunuka, ukasatsvaga zvimwe zvekuti kai ndimboenda kunovhunzira kwakati kuti nhaye kukumirira kwacho kwazonyanya, kana kuti kai ndimbomhanya nezvakadai zvine chikuru kumukati, but Mwari vanozokuriward, hanzi vanodzosera makore ayaya. So if you have been waiting for 6 years, 8 years on the Lord is going to restore the 6 years and the 8 years. So isusu sevanhu tinoita kuti ndinodawo zvinhu mufunge ndichiri kunzwa, ndichine simba mumabhonzo, ndichiri kugona kushaina. But the Lord, Mwari vanotimisira for a purpose yavo, and in his time, rinodaro kuna Isaiah 60:22, not in his time the Lord will hasten it, vachakasika kuzviita. Saka Mwari vakatendeka all the time. And chandofara ndechekuti vanotigonera, so kuti tigone kumirira patience, and I think we would need to ask the Lord for his wisdom in kuti Mwari dai mangotiropafadzawo newisdom, ukanzwisisa Mwari nepurpose yavo, kana revelation
revelation zvinokubatsira kuti ugone kumirira uve patient even pane zvakawanda. You know, because shoko raMwari rinotodaro kuna James rinoti kune avo vasina wisdom let them ask from the Lord who gives unsparingly. Kune avo vanokumbira vasinganyunyuti. Saka Mwari vakatendeka, you know, ukada kuzodzokera mushoko rake even kune vari wiki chairo shoko raMwari rinoti be patient on those that are weak. So even pakudzidzisa chaiko pamwe unochifanira kudzidzisa someone but umwe munhu anenge achitora nguva kana kuti achidii kana even kumuudza kuumambo hwaMwari chaiko because ane zvaanga akajaira zvinogona kutora nguva yakareba kuti unge uchimushumirira shoko azonzwisisa. So patience is even needed pazvese pane chimwe nechimwe chatingaita. So chandinongoencourage nehama dzangu ndedzekuti ngatingonamata titi Mwari ngavatipe mweya mutsvene. I love the Holy Spirit because the Holy Spirit ndiye anotigonesa. NoBhayibheri rinobva razodaro kuna Galatians handiti 5:22 ukatarisa mberi rinotaura kuti zvibereko zvomweya like zvambotaura naDoreen, zvibereko zvomweya ndirwo rudo, rugare uye nomwoyo munyoro uye nepatience. Saka dai Mwari vangotibatsira, you know, the more we read his word the more tinoda kuramba tichidzidzira kuti ticultivate our patience muupenyu hwedu, you know, tigozogona kupfuurira mberi tingomirira Mwari. Amen. Zvizhinji zvataurwa nevasikana ava vabata zvishuwa. Asi chandinongodawo kuedza ndechekuti pasinawo mwoyo murefu kunamata kwacho kunotonesa. Hazvitonyatsoendeka. Nokuti kana Mwari vangoti tinofanira kuva nepatience ndizvo vanotozviziva izvozvo. Zvinenge hazvisi nyore, hazvina kuchipa, zvinotorwadza. Pavakatozvitarapo vaitoziva kuti zvinotorwadza but vanotoda kuti munhu atozviita. Zvino ukaona usingagoni, zvambotaurwa naDoreen kuti vamwe vanhu vakapinda mudzimba dzisiri idzodzo nespeed bedzi kuti ndanonoka zviti vanhu vatoenda takadzidza navo machetimeti angu hei wati ndisara ndigakana obva wada kumhanya. Unopinda musirimo mune murume anokushusha, anokuudza udofo hwako, anokuudza maweaknesses ako nokuda kuti wamhanya wadii kungomirira. Zvinorwadza zveshuwa, zvinorwadza chokwadi. Kona vamwe wakadzidza navo vaenda vatione mota, vamwe watoenda kuLondon, vamwe wato imi mainheya makangoti tozvo. Mirira Mwari uone kuti zvinge zvakanaka sei. Ukaona zvakaita Sara vedu vesara mbuya Sara vakazvara mwana vane 90 years vakazvara Isaac anotonzi neshoko raMwari, Mwari waAbrahama newaIsaac. Ona nokuda kuti vakamirira Mwari. Saka Mwari vanoda kumirirwa naElizabeth vakazvara mwana atochembera, vakazvara akabhabhatidza Jesu nokungomirira chete. Saka kumirira kunodiwa hama dzangu vadikani. Unokohwa zvabhotaurwa naChenai zvinzi zvoni zvakadhiwa nemhashi negwatakwata zvinodzoka. Mwari vanokudzosera zvokutoti ukagara 10 years uri mupromisi yaMwari yavanenge vakataura kuti mirira, unonakirwa zvokutoti vakaita 100 years havana dho newe wangoita 10 years uchimirira uchigara makanzi naMwari mirirai. Saka tinofanirwa kumirira vadikani zveshuwa. Mumwe vamwe vakaitawo zvokunonzi kuita sei vachida basa nabhosi uyatidai so nokumhanya kungoda bizi basi kungomirira chete ungonyatsopinda zvakangonaka. Zvoreva kuti chibereko chomweya ichocho hachipo, panenge pasina. Saka chinotodiwa ndokuti zvinhu zvacho zvibatirane. Zvinhu zvaMwari inonzi protocol, zvine urongwa hwazvo. Ukangojamba bedzi chimwe hazvichabatani. Zvatopesa. Saka ingova nemwoyo murefu nemwoyo unogona kumirira kuti gaindimirire nguva yaMwari. Kana inotokwana chete. Kana ukamira ukatendeka manje ukambojamba ukaenda ukadzoka ukazojamba kutodzoka. Kune vanhu vakatsvaga futi vana asingadi bedzi achitoda kunzi maini atatowe nemwana agoenda kuMozambique agonojamba akashama agozojamba moto agozodya madhodhe gudo agozoita mirirai vadikani. Amen. Kunodiwa mwoyo murefu unodyiswa zvinhu zvekuti murume hazvinambodyiwa nokungoda bedzi. Mirira. Kana uri mwana waMwari svinga mirira. Vamwe vakazoita vana anzi matriplets. Mwari zvavachida ngokavha time yese yakambopera wobva watongoita unongoziva vadikani nyaya yespeed kai
unozvaka chimwe chimwana chokuti uti munhu here, kuti ndiye Satani wacho here, kuti ndianiko, haana respect, hana waanotya, imbavha, mheno ibhinya. Chindiudzai munhu akazvaka uya mbavha dziya dzakambonetsa muZimbabwe dzedza, mazita acho handichada ngekuti mai vacho vainzwa sei, kana toti kutomboti vanga vaita zvekumhanya-mhanya vachitsvaga mushonga, abva anoona kuti mushonga idzi marabishi. Saka kumirira Mwari kwakakosha vadikani, kumirira Mwari kwakakosha. Zvese zvinongoda kungomira Mwari nguva dzokuti kana wanonoka zvokuwana, unoora here kana ukanonoka kuwanika unoora? Haumbofiwa, kuna hanzonzi akabuda honye nokuti akanonoka, hakuna zvakadaro. Hatimirirei nguva dzedu kana dzakwana dzokuwanikwa topinda mudzimba dzedu dzekumabasa, handizvozvo zvese kwatinoda kuenda, ngatingomirira mumashopu. Ini ndini mumwe futi anga asingadi ndisina patience idzodzo. Mumushopu ndikapinda suka ndabva kuchechi ndaneta, havagoni kushanda vakunonoka vakuita sei, ndipo ndakazoona kuti nganditoteramira ndigone Mwari ndigonesewo kungotera kiwi iyoyo. Hapana chaunomboga, unenge watoshaudha vanhu, Mwari wacho hwakutonetsa futi kubatanidza. Saka kungoita moyo murefu zvakatinakira vadikani, ndechimwe chakaiswa naMwari kunzi moyo murefu, patience dzongodiwa. Inohwadza ndochokwadi, but inoda kuti Mwari vangotigonera. Egai tisvike patinongonamata Mwari vachingotigonesa, nokuti zvinhu zvese zvambotaura naDoreen zvinzi hapana chinhu chatogona kuita tega pasina iwo, nokuti iwo ndiwo muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Saka hakuna chatozomboti chinogona, hazviiti. Saka tikangokumbira Mwari kuti Mwari tipewo moyo murefu, nokuti kana sadza rikatononoka ndenge tatoshaudha vanhu 2 minutes dzekuti ngoibva bedza mheni wanenge watoshatirwa kudhadhara, ungoona kuti yo zvazvakatooma kuti watoshatirwa kudhadhara. Kuva nomira mazigora akatoreba, pane pamwe paunenge watokanganwa ndichaitiwo zvakati wozongoona bva chaita. Mwari vangu vaitongotesta kuona kuti zvakamira sei, wonyatsoona kuti maiwe tete havagoni, tete havana izvozvo. Tinazvo kunonoza pane mwana tifane chop kaisi vanobatanidza basa kuti zvingoita hatisweri mai Mwari havashandi vachidaro. Havashandi vachidaro, Mwari havamhanyiswi. Pane mwatira kuti Mwari havamhanyiswi, vane time dzavo dzokufamba mbichana zvavo vachienda, vanomhanyire. Saka iwe uda kumhanyirei, ndipo unozoona bhum, vamwe veshona kuti hanzi waputsa chirongo wakudori wasvika nespeed, fambe mbichana zvako, Mwari vachikuita zvakanaka. Saka ndosvika patinongonamata vadikani, tese tikunzeuka hatigoni, vamwe tinotokanganisika, unobva watoona kuti handidi izvozvo, handishandi navanhu vakadai, vanoita zvokudai, handishandi navanhu lazy, handishandi navanhu vakadai, aiwa mbichana zvichingoenda. Igai tisvike patinonamata Mwari vekudenga vatitewo nyasha, vatipowo mweya wepatience, vatipowo mweya wekumirira, vatipowo mwoyo murefu wokuti tingonzwa kuti kana time yakwana zvinoita zvobva zvatongoita. Kuda kutendai baba vedu vakatendeka nokururama manerano, tikuyewo pamberi pechigaro chenyasha dzenyu Mwari sevana venyu, tisingagoni Mwari wamasimba ose, hatigoni kumirira, hatina patience, tinomhanya spidi zvisirizvo. Mwari tiwanirewo nyasha, timirire sezvakaita vamwe vana Sara vakamirira nguva yakareba mukavapa, vana Elizabeth vatonzi vatoza tochemberi asi mukavaitira. Mwari tigonesewo kumirira, shoko raMwari rataurwa kuna Isaiah 40 kuti vanomirira ndivo vachapuwa simba idzva nemi. Baba vangu tigonesewo kumirira Mwari wamasimba ose. Tinomhanyisa, pamwe pacho tinomhanya kutaura tichifanira kumirira, pamwe pacho tinomhanya kungoda kupinda muzvinhu nguva isina kukwana. Baba vangu ndanamata kwamuri, ndanamata kune mimega munogona. Ndinozviziva kunze uko kuno umwe anga asingatombozivi, aingoti kana afunga kuda kuita chinhu otomhanya nenguva iyoyo. Asi Mwari tigonesei tifambe sezvamunoda. Tinokutendai nokuti muri Mwari vanoda, munotida, munoda vana venyu Mwari wamasimba ose. Zvatanzwa shoko renyu Mwari wamasimba ose, zvatanzwa kutaura kwenyu Mwari kuti tinofanirwa kuva nemoyo murefu, tinofanirwa kuva nepatience. Ngadzigarewo matiri, ngazvipindewo matiri Mwari, tizive kuti zvinhu zvese zvinongoona nguva yazvo. Ndakunamatai nokutendai Mwari, kudzwai nekusimudzirwa nokupuhwa mbiri manerano. Ndanamata kune mimega makatendeka muzita raJesu wedu anoshamisa. Amen. Toda kungotenda Mwari manerano madikani nezvatatinazvo. Tinoziva kuti vazhinji vachatobatsirika nawo, nokuti inonge usingazivi
asi kana zvikataurwa unenge wakutoziva kuti zvishuwa ndini ndaingomhanya naye ndichingomhanya zvisina basa ndichingopingirichikana ndichingodonha nezvisina nebasa redzi asi zvinezvi taakuziva kuti aiwa tinofanirwa kuva nepatience tinofanirwa kuva nemwoyo murefu. Mwari vedu vatiwanirewo nyasha tosangana musi weThursday kana Jesu vedu vasina kudzoka. Amen. Amen. Amen.